tiri muno mumazoe prison umo matiri kutandara nevasungwa vachibvisa stress vachikuratidzawo kuti aiwa hongu takavharirwa tiri muno, asi zvimwe zvatiri kuita panguva dzatinenge tiinadzo ndezvakadai. So chinangwa chichirongwa ndechekuti imimi vari panze kana musungwa achinge asungwa zvii zvimwe zvaanokwanisa kuita ari muusungwa. Izvi zvinoitira kuti kana imimi achinge azobuda mubva maziva kuti munhu wamakaenda wamakapedzera kuona achinge asungwa apara mhosva, paadzokapa chachizvarwa chitsva. Saka muno nhasi tiri kutandara nevaimbi vakasiyana siyana vari kupa mimhanzi yavo yakasiyana siyana, tichitandara tichibvunzana mubvunzo kuti munomu zvakamira sei. Iye zvinezvi ndina mukoma vandinavo panapa. Mukoma makadi? Ndiri wangu ndiri right. Ndiri right inini. Zita randiri kunyatsonzwa riri kushedzwa nevamwe venyu ndiro here, hanzi chi? Ben them Black. Ndiri kuimbisa chidhindo chete ndinonzi Dragon pakuimba, but chidhindo chinonzi Ben them Black. Anditi vapise wo Ben them Black. Anaso vanopiswa zvokuimba izvi mukoma Ben them Black rakati Dragon zvakatanga mamusungwa kana kuti muri panze chipo chakanga chiripo zvakare? Ndakazvitangira mukati ndingori mabhesi edu imomo ndabva ndangotanga ngoimbawo sezvo ndaifarira dancehall, saka ndakazongotanga ngoimbawo inini. Vamwe venyu ndobva vatanga kutonakira vakatoti chipo chiripa. Chokwadi. Tichidzokera mumashure mbichana, maane nguva yakareba zvakare muri muusungwa? Ndane 3 years. Maane 3 years. Muri kutarisira kubuda rini? Ndiri kubuda next year. Apa aiwa matosvika. Mukoma Dragon, mhosva yakakunzaiwo kunoku ndechi? Asi unongukazvinapara idzodzi ndakarwisana nevanhu kumvuru. Kumvuru. Vakazongotaura kuti patirwisa papai tazoshaya zvakati. But tingoudza yakachokwadi, handi makatosevha handi 3 years plus. Chokwadi ndechekuti ndizvo zvakatoitika izvozvo. Kupisana chaiko. Handitika. Todzokera pamhosva yamakapara mukoma. Mazoya muno maane 3 years. Muchitanga kupinda mujeri. Ana sekuru vakakugamuchira sei? Ana sekuru vakanigamuchira zvakanaka. Because vana sekuru vedu isusu vanotambira zvakanaka, vedu kuti tidzidze kugara nevamwe zvakanaka, todzoka musociety tachiita vanhu vari right, tisanetsa nevanhu, tisapare mhosva kana kubira vanhu. Pa3 years apa munoziva kuti kana mukapinda mujeri munosikonzi munomuka tine mabasa emaoko atinodzidzisa vasungwa akadai. Imi pa3 years apa makachuza ripi basa? Inini ndakachuza mabasa akawanda, because ndakaita welding, ndikaita tailoring, kusona zvese, nekurima kwacho ndaingoita futi. Zvekuti makabuda apa vanhu vanofanira kutarisira Dragon akaita sei? Anofanira kutarisira Dragon munyowani, akasiyana neuya. Zvekuti makatorohwa dama motopa rimwe rechitu? Ndotopa rimwe dama ndobva ndotopedzisa. Tingati jeri rakurwadza here? Toda kumbopa message kuvanhu vari panze. Imimi pachenyu jeri rakurwadza here? Ya jeri randorwadza. Richiri kurwadza kusvika ndapedza. Kusvika mapedza. Handiti rakukanganisai zvakaita sei zvinhu zvamakanga makaronga mukati meupenyu hwenyu? Ndikanganiswa zvakanyanya, because ndine dzimwe nguva dzandotombonzwa kuti vana vadzingwa chikoro votomboita nguva vakagara, nezvimwe zvakangosiyana zvekuti pane zvimwe zvinhu zvaunofanira unazvo, but zvine zvakatoparara nekuda kuti waupo. Asi mudzimai achiriko? Ariko. Pa3 years apa muri dzese dzanga zviuya zvenyu kuzokuonai? Dzinomboita dzichiuya. Aiwa, tinotenda. Iye zvinezvi Ben them Black. Ndokupai mic. What is that Dragon Fancho? Father, let me smoke marijuana one more time. We see me so strong, it's not a ping pong. It's a that's why I'm so strong. Ben them Black, attack. Be careful. Tolu mama love to wapa mafufu. Pana not buff. Pana not buff. So, ben them. Ben them. Tak. Ben them. So jarafu wakatora, dewa ukatora, uyazve, oda kutora mukanya, na iwe rufu, zvimwe zvacho uri kunyanya. Ben them Black achitorere kumhanya, attack. Rufu rimatsongonyedze, regai ndikuudze, vasingakuzive ndivavudze, asi kana wazouya undiudzewo. Rufu rimatsongonyedze, regai ndikuudze, vasingakuzive ndivavudze, asi kana wazouya undiudzewo. Ndakambogadzira chikiti
kana wauya ndonohwanda muchikiti uri kutora nyangwe akaiza pasiti unotora nyangwe munhu ari fiti ndakatombotaura nawo mai maiti ndichitokunga zvibhakera newe nchida faiti pafeya rufu hausi raiti ndaimbogaya ndakafa eyesight burn them black rufu rimadzongonyedze regai ndikuudze vasingakuzive ndivamudze asi kana wazouya undiudzewo rufu rimadzongonyedze regai ndikuudze vasingakuzive ndivamudze asi kana wazouya undiudzewo burn them black attack right sezvo ndiri mukati ndakati ndofunga ndambotaura na MC panapa kuti ndakataka kuimbira mukati ndine song ndida kurova iyi song iyi ndakainyorera mukati tiri kurevha ndiri mukati saka ndakutorevha izvizvi ndapara mhaka wakandikanda muzvikoteni handina chandakataura ndakanzi kiyuti ndakakanuka ndichikandirwa nhumbi dzeorenji zvikanzi kubva nhasi iwe watova mubhanditi makore mashanu uri munhu wemukati sunday to monday monday to sunday ndoshanda ndakakokerwa bvuti saka ndirimo muzona handaiziwa munorevha mazuva kunyangwe chembere inorevha mazuva kunyangwe kamtoni kanorevha mazuva kunyangwe mboko inorevha mazuva amrevi famba mazuva ndasuva kumba tiende kumba ndafunga vana famba mazuva ndasuva kumba tiende kumba ndafunga vana hey yakatanga iri slow pamutapero ndaisedzera samo munditora ini mundivharira musero ndotanga kuchema mazinhamo yuwi mazinhamo saka ndichazoita here nguva yekutsvodwawo chazoita here nguva yekubudawo chazoita here nguva yekufarawo ai ndichazoita here nguva yekutsvodwawo chazoita here nguva yekubudawo chazoita here nguva yekufarawo ai saka ndiri kudhonza zona ndiri kupika pandakatadza paye ndiri kuripa ini ndiri kudhonza zona ndiri kupika pandakatadza paye ndiri kuripa ini ndiri kudhonza zona ndiri kupika pandakatadza paye ndiri kuripa ini ndiri kudhonza zona ndiri kupika pandakatadza paye ndiri kuripasa ndiri kudhonza zvangu ndirere kusvikira kunze kwati ngwerewere dzimwe nguva ndomboridza mere ndikati vana vangu munditeerere vandakatadzira mundiregerere ajira ndakarohwa ini kwava kure ndogona kuva namukadzi wangu yewachemberi vakandimaka mese musandisekerere kana ndauya sendipembere musandigadze matare musandigadze matare musandigadze matare musandigadze matare ai saka ndiri kudhonza zona ndiri kupika pandakatadza paye ndiri kuripa ini ndiri kudhonza zona burn them black attack right timwe songa da kuisa futi zvakare maererano nekuumbirana daka kunoitika handizika burn them black attack be careful toluma malofu towapa mafufu palanoti bofu vari kuumbirana daka muupenyu nezvinhu zvisina basa kukuona waita chakanaka mumwoyo maotarira izvotovarwadza handizivi kuti chii mweya wakadai wakabva nepi mwari baba dai makoka futi kuti hunhu uyu vasadzokoroza futi vari kuumbirana daka muupenyu nezvinhu zvisina basa kukuona waita chakanaka mumwoyo maotarira izvotovarwadza handizivi kuti chii mweya wakadai wakabva nepi mwari baba dai makoka futi kuti hunhu uyu vasadzokoroza futi shandise yako mari kutenga yako mota vanotoshuhwira dai wafamba netsoka uchienda kumberi zvonzi dai watodzoka ushanzi yako ndai zvonzi dai waistsoka mwoyo wavengi vakapfeka zvemakwai vasambokubhaiza nyangwe vakuite shamwari huku yako yakandira voiputsira mazai utsinye weshato wekubhaiza nemavara
kugara usingazive kuti uri kutamba nechikaro nemusodzi pamatama ufese pamumhanzi vanhu vokuti mudhara vamuorodzwa kushokwa kukutozara utengiya kongoro zonzida iriri bhara vari kuumbire nadaka upenyu nezvinhu zvisina basa kukuona waita chakanaka mumwoyo mao tarira izvoto warwadza handizivi kuti chii wakadai wakabva nepi mwari baba dai mako kapfuti kuti hunhu uyu vachadzokorodza futi ndodhira bva makuseni ndenda kumba nafo madhira singafaye yangu mhuri ripo wamakadza tizadzimba wangu mukadzi aripo kutsvaga ndainda tindiro rangu basa kana ikasakwana ndinotamba kana makasa kana kutiza nebhegisa mukoma wangu basa vari kuumbire nadaka muupenyu nezvinhu zvisina basa kukuona waita chakanaka mumwoyo mao tarira izvoto warwadza burn them black attack right foreign ndo yamambotaura kapepe okay burn them attack. Be careful. Toluma malof towapa mafufu. Pana not buff. Pana not buff. So, kana tiriko kupriseni, mabanditi tisakanganwe foreign. Takananga kumagengi, kumapika sakwanike makonde na wadadem. Kana tiriko kupriseni, mabanditi tisakanganwe foreign. Takananga kumagengi, kumapika sakwanike makonde na wadadem. Vanakule ndova toti magadjeri, vanoverenga vanodarika bhaibheri, ukatisa vanokita kafira mberi, vakufamba vanenga vari What is that dragon fancho? Burn them. Attack. Be careful. Toluma malof towapa mafu. Lo. Burn them black. Attack. Be careful. Toluma malof towapa mafu. Pana not buff. Pana not buff. So, kana tiriko kupriseni, mabanditi tisakanganwe foreign. Takananga kumagengi, kumapika sakwanike makonde na wanade. Kana tiriko kupriseni, mabanditi tisakanganwe foreign. Takananga kumagengi, kumapika sakwanike makonde na wanade. Vanakule ndova toti magadjeri, vanoverenga vanodarika bhaibheri, ukatisa vanokita kafira mberi, pakufamba vanenge vari mberi. Iyo mande ndo yatinoti Friday, pachikafu topati pamutabe panenge pana jambare, akakurova sipede chokwadi aufare, akazoti pakurira sadza rine musiwo chokwadi takarara nenzara tichidhabhula burn them. Ndanzwa mukoma muchiti zvekuimba zvakatanga mamuno. Voice renyu, yes, pane voice. Ramangwana renyu tichaza zvemusic zvacho izvi rakamira sei muchinge mabuda mumwedzi mishoma iri kutevera? Ndaita kuti ndinombogadzira masongs ekuti vanhu ndimbotraya kuti vanganditeerere. Mune tarisiro here kana shuvire kuti kana muchinge mabuda mozorekodha music yenyu? Chokwadi. Saka message yamungade kuudza kuma-producers ari panze anogona kusanoona muchiimba muchiperforma kudai ndeyekuti chii? Ndina producer wangu akamboda ndabvudza pandakatangira ndomukati ndanga ndiri parimande ndakazombobuda panze. Saka ndina producer wangu ndakatombosangana naye anonzi Stis wekuYara Nation. Akambondiitiraitira. Saka izvezvi ndiri kunzwa ndiri mupower ndikutoda kuti anyatsokuchigadzirira manje because ndiri kubuda nezvinhu kuti ndimusotere andisote. Right, producer wazvinzwa, voice warinzwa, hanzi hongu takambobata apo nepapapo, asi iye zvinezvi ndiri kutokombaira music yekuti kana ndichinge ndabuda gara wakagadzirira nekuti voice riripo, masongs akanyorwa aripo, malyrics maanzwa, zvimwe zvese munozoita se munozogadzirisana mavako. Message yamuda kuti titakure kumhuri yenyu mukoma ndeyekuti chipa zuva ranhasi? Ndeyekuti ngavangoramba vakashingirira zvinopera. Ndofunga zvapedyo zvakutopera kwandakabva ndokure. Saka ndongozongosiyawo nekasonga mwe chete. Mainzwa mhuri yaDragon hanzi aiwa chishinga ike kupedzisira nekuti kwatabva ndokure 3 years arimo mukomana
ezvinezvi kwasara yatingati kana kuti masvondo mashoma shoma ekuti achibuda. Uyewo zvakare ati kuhama neshamwari mukomana achanga achibuda kana kuti murume achanga achibuda wamaiziva asiyana neuye nekuti iye zvinezvi auya chaachizvarwa achitsva. Mabasa emaoko akaita akawanda wanda, kusona akugona, kurima akugona, welding akugona zvakare. Saka zvinezvi regai atiti bye bye ndikamwe kasong. What is that dragon fancho? Bend them Blake, attack. Be careful. Dutse wakandichita endefuta pana nokwanisa kundimisa iwe nachihuta shuwa ndichakurwisa. Bend them Blake, attack. Asi chikodotsai wanyepera kundida uchida ntai zvaunoita baby unenge muro yuwi achina mhosva wakazviita mugai. Asi chikodotsai wanyepera kundida undide man zvaunoita baby unenge muro yuwi achina mhosva wakazviita mugai. Pakunyepera rudo kainge kane chipo waimbonditi teti andirare musipo ndikarara ndega teti ndopinda mhepo uchindinyepera baby uchindikwidza mumpopo nhasi ndoona wane mumoti ndozviripo asi wemboti rudo rwedari perese sipo wainditi teti ndoda mwana ndibaiwe dhepo ndobva ndaziwa baby ndopo ndivhara napo sweet une chipo. Asi chikodotsai wanyepera kundida ocheda ntai zvaunoita baby unenge muro yuwi achina mhosva wakazviita mukai. Asi chikodotsai wanyepera kundida undide man zvaunoita baby unenge muro yuwi achina mhosva wakazviita mukai. Wakatorwa nemboko notadza kuchengeta mwana wako niko ina ufe wandiwana ikoko ende ina ndichazi baba vevana vako ende futi ugare wabvara rangu foto nekuti eneni andede bopoto. Asi chikodotsai wanyepera kundida uchida ntai zvaunoita baby unenge muro yuwi achina mhosva wakazviita mukai.